Vamufundisi vacho vakudhakwa bherera. Chokwadi Prophet ndibatsirei. Vari kudhakwa zvakapfurikidza zvokuti vanotoiswa pakuitira tsvina mumagumbezi chaiko. Kuitira puu mumagumbezi. Kuradzika. Prophet ndibatsirei, murume wangu ari kudhakwa. Ari kudhakwa. But chiri kundinetsa ndechekuti murume uyu ndiri kuona kuroorana kwamakaita naye aitove munhu ainamata kawo. Chokwadi Prophet aiva munhu ainamata. Imimi pamazuva maroorwa maitopiwa nickname yekunzi mai mufundisi. Chokwadi Prophet. Zvino mai mufundisi vamufundisi vacho vakudhakwa bherera. Chokwadi Prophet ndibatsirei. Vari kudhakwa zvakapfurikidza zvokuti vanotoiswa pakuitira tsvina mumagumbezi chaiko. Kuitira puu mumagumbezi. Kuradzika. Kuriradzika mumagumbezi. Onzi geza. Ndaneta Prophet, ndaneta. Onai kanyaya iri pano. You are the one to blame. Ndimi wokublema kai. Nokuti ndiri kunzwa murume wangu ari kuti inini ndongonwa bhiya rangu bada nditaure nemunhu, ndongonwa wawa wangu bada nditaure nemunhu. Murume nyari ndongozvinoira bhiya rangu asi ndiri munaribo. Ungatauri nemunhu zvake Prophet, asi nyaya iri kunetsa ndekuti paanomwa pachona akangotanga kungomwa doro zvatotanga. Hundi achinenge atotanga. Zvokupazhira mumagumbezi. Zvokutodhotera magumbezi. Ndaneta nekuwacha magumbezi Prophet ndibatsirei. Ndanga ndakatarisa ndobva ndaoneswa in the realm of the spirit. Kuti imimi dambudziko renyiri riri kunotangira pakuti murume uyu ari kuti ndizonwa doro angadaro hake, but ndiye akaita kuti ndizonwa. Nokuti ndatarisa ndikaona makaroorwa murume uyu achienda kuchechi zvakanaka, maitoziva kuti anoenda kuchechi, asi imimi maamumarriage makatanga kunomushorera chechi. Imi mukaplaya role yakakura yekuti aita akada kunamata moya modiscourage, akada kudai modiscourage. Zvino vanamai ndoda kuti muzvizive kubva nhasi. Varume vakasiyana nemi. Mumwe murume kana achinamata ukanyanya kumushungurudza anopedzera angoti kudhakwa ka. Zvino yabva adhakwa zvokuzozvidhotera. Asi ari kuti ndiri kudhota, but inini ndaisatonwa wawa ndichitsvaga Mwari nokuti ndaiziva weakness yangu. But mukadzi andakaroora akandibvisa pachitendero. Ndoda kuti muteerere vanamai. Kana muchiuya kuchechi kuno tumwe tumakuhwa tukaitika, musamhanye zvenyu munotaura kumba. Murume anokuti regedza. Ende kana azoti regedza zvatokwana. Ndiri kuti chii? Ndiri kuti kana munhu achinamata, zviri nani kuti umusapote ari achinamata pane kumupusha kuti abude, atanga kudhakwa ndowakuuya futi. Makanzwa bata. Kune varume vazhinji vari kunetseka, but varume vazhinji vari kunetseka nei? Vari kunetseka nekuti achienda kuchechi anenge achingoshorwa. Kuda kuti usvike uzvinamatire zvakanaka uri kungoshorwa. Kuda kuti dai uri kungoshorwa. Zvino ukaita munyama mumwe murume akahedhuka uchazvikungura. Munoziva kuti kune varume vanogona kutotadzikwa kunamata kunzi iwe unongoitwa muranda iwe. Sei uchingotumwa-tumwa? Iwe unongonzwai? Sei uchingodai? Iwe unongonzwai? Sei uchingodai? Siyaika munhu angonzwarwa apusa ari muchechi. Kana kuti angwara akubhawa. Unodei kupusa kwemunhu ari muchechi pane kuti angware ari mubhawa. What's better? Prophet ndikutokungura hangu kuti dei murume wangu adzokera hake muchechi. Zvino kama munhu haazi nhasi wambomutukira chechi, mangwana muti dzoka umutukire chechi. Oh, God forbid. Here Mwari muri Mwari vehwai dzakarasika. Makataura mbuku yaJohn muri mufudzi akanaka. Ndinokunamatai kuti wayana yenyu yanga yarasika yakudhakwa idzokere mimba yaMwari. Marriage yake igare zvakanaka. Amen. Ndagadzirisa marriage. Kubva nhasi ndimi muchamuka na5 AM. Mutotora bhaibheri rake momuti kuchechi baba amwana. Kwete zvenyu zvekuti he chechi uri kupinda ndakuijaira, he chechi ndakajaira. Ko kana wakajaira ikoko uri kuingei uku. Zvino zviri ndo zvazvo zvatiri kutaura ka.
chiendai munogara zvanaka, chijairai murume. Jairai murume. Kwekwe Revival Night na Prophet T. Freddy. Kwekwe Revival Night musi weFriday 29 May 2026 kubva na 9 p.m. kusvika kwaedza. Ibhungwe Friday 29 May 2026 Kwekwe Sports Arena 445 off stand number 13119 Faraday Newton Kwekwe opposite Salmona Gardens ndo patinenge tiri. Kune vanoda kuona munhu waMwari 1-on-1 mukana unenge uripo. Tibatei nhasi pa 0778 059 270 0778 059 270 WhatsApp number 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.